Tinokupai nhau dziri kuitika mumatunhu amugere. Vazhinji munharaunda yekuChakonda kuShamva kuSanye vari kudedera nezvakaitika mukati menharaunda yavagere. Simba Phiri akaurayiwa. Zvinonzi akaurayirwa mari yaakanga adya shamwari dzake panjuga. Asiya Mukadzi ane pamuviri nevana vaviri. Zviri kusuwisa zvaitika munharaunda yeShamva kuVillage9 kuSanye. Tichakupai nyaya iyi izere tichitaura nehama dzaSimba pamwechete nevanogara muvillage iyi vakaona zvichiitika, uyezve nehama dzeavo vari kunzi ndivo vakaponda. Paslai Media TV ndinonzi Sylvester Tapfumanei, mutori wenhau. Dziko aSimba baba Phiri. Akaonekwa muno Mwari. Ukama hwenyu hwakamira sei na Simba muchakabva? Inini ndiri mukoma wake, Simba munun'una wangu wenamba 3 kubva mukuberekwa. Shukuru kuti Simba arohwa kana kuti apondwa kana kuti ashaya rakasvika sei kwamuri? Ndakafonерwa kuruma dzichita nguva dzichita 23:03 usiku koedza uri musi weFriday. Uyezve asiyawo mhuri, mukadzi wacho akazvitakura uyezve nevana. Saka inini semukuru azuri kundibata zvakanyanyisisa zvokuti ndapererwa.